shona inoti manyemwe nemunyama hazvisiyani. Hazvina kutombomira mushe. Dhumela makulu ndadzoka zvekare ndine nyaya yekwatendai Biti. Reaction yakaitwa naTendai Biti mushure mekunge achinzi akundwa nava Rust Makambeve kuti vaningirine mushure mekunge vachinge vachicontesta zvavainzwawo zvaicontesta zveMP. So vaBiti vaiti ivo chinhu chega kana nzvimbo yega yavanokwanisa kunge vachinyatsosevha vana veZimbabwe iparliament ndo yega nzvimbo yavanokwanisa kunge vari vachiita basa rere. So parliament yakaramba kumana makangozvionera mega mimi. Parliament yaramba vaBiti vakanotanga vakazoita bita bva hasha havana kuzotanga kuzomboperforma zvaingoita mazuva ese kupati kwavo kuCitizen Coalition for Change mazvona. So vaBiti manje chikuziitika kuti pakazenge paitika zvakawanda zvana Shabangu zvanani after zvese zvana Shabangu zvaitika zvapera izvozvo. Pari kuzonzi vaBiti manje vakazongonobvunzwa kainterview mushure mekunge Chamisa abva kuCitizen Coalition for Change ati haasisiri president. So pakasiya Chamisa manje vana Biti manje ndobva ati inini ndingori vice president nokuti pusi nekuti inini ndo chigaro chandakatipiwa chichi bla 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 ndo matauriro akazviita Biti. Ayaya bozi unozoti vanhu vese vakatasira kunzi vasiye kutripusi kwekwe vachitera Chamisa like ndo kana yose kana yo uri wevanhu because Chamisa munhu kuti vanhu vese vaisapota Citizen Coalition for Change vanhu vekuti vaida change ibato rakatongonzi ngatange bato iroro titosapota izvozvo tiende mberi tiite chinhu one because vanhu vanenge vachida one strong opposition. So panapa vaBiti vakabva vati isi ndiri vice president wekutripusi ndicharamba ndingori ipapo ndo ingine ndakapuwa. Iwe vanhu vatanga kutomujamukira zvikanzi right saka iwo une rimwe naShabangu ndimi vanhu vakakonzeresa zvakadai vanhu vakangotanga kungoti izveso pese kungoti Biti kungoti sazita rakuti Biti even on social media ma1 iwayo asi kutombotangika zviri kutonyadzisa ende unozoti zvinhu zvokuti iye manje akutoona zvinhu zvakukonzeresa damage yakawanda mulife make mucareer yake yepolitics because ona hapasina munhu anenge achada kushanda newe akangoziva kuti vanhu vakazati kushanda nemasellouts ma1 ako wakutongodzambwa zviro zvakaitwa kungonzora ndo ma1 akasangana navaBiti mushure mekunge vangoitawo hasha nevangotadza kungonzwisisa zvimwe zvinhu because unoona pamainterview avo vaitongooneka kuti atori pama1 baba haasi kutombosekerera zvinhu zvese zvine zvakaitika zvokuti ngirikini akangoti ndoramba ndiriko saka kureva kuti vanhu vakabva kuti iwo ndowadosara kauchita president wetripusi chisara uchiita chisapota nai mega chiitai zvinhu zvenyu mega atokusaidira Shabangu atoma1 hapasina achada kumutedzera kana kumuteerera zvinhu zvese zvanenge achitaura nenyaya yekuda kwehasha chete vanhu havakutomuti musellout.